zigi redu rabuda ratanga kutosenza iri rine simba. Ndabva kutotenga maheu angu aya ndikadzoserwa chenji iyi, saka ndaakutomwa. Saka nyika yedu yakanaka, ine mari yayo, ine hutano, yakasimba, isina ani nani zvaanopisa, uyezve airohwi neinflation. Chenji iyi ndatoipuwa ndatenga maheu aya, zvekuti ndotarisira kuti chenji iyi chaisenzesa zvakakawanda. Kupira kombi ndotenga muriwo, haidonhi value, saka tinowimba nezigi redu. Ndo mazigi mariyo aya edakwanisa tatomapikisa mazigi. It's between you 20 zig. Tinonzi tinotenda ndinogara wemamutare mari nyowani yasvika rine 20 zig rapi. Mari iyo inoratidza kuti yakasimba chaizvo chaizvo. Mazigi ndanawo ndorine kare 10 zig ne 20 zig. Apa ndototenga yogurt yangu saka ndode ndobhadhara nemaziga pa mari taiona mari yakanaka chaizvo chaizvo. Saka nditoisimbisa kuti mahwani manake ya mari iri kutenga yakanaka. 20 zig yakatisiyana neyanga iripo mbichana, but dzese tiri kuzvitambira iyi yakatoti nake kupfuura yanga iripo iyi. Chakanaka titoishandisa iri ndo iri kutenga naye masina kwati pane munhu atobva naye mubhingi zvakatomanya naye kwatiri aida unototambira manje tinotoida ende yakanaka. 20 zig inenge kutosiyana kayakaita neyanga iripo iyi, ende inoratidza kuti yakati simbe kudarika iyi. Tinoida iri right. Mari bho inotenga iyi inototenga tatotanga kutotengesa masinha iri under 50 cents, unotoishandisa unotoita